For these and more stories, tune into Zim News Bit TV. Seguro makadi. Alhamdulillah ndinosimba chaizvo amene makadi mkomarobi. Tinotenda isusu ari sei matare. Matare aya goro rinori matare shuwa. Zvokuti nemamiri akaita vazukuru vanofa. Saka nyika yaoma. Saka takutofunga kuti tigare taoneka kuti taakumbomanya kuBotswana. Wozi nyika ina kumira zvakanaka. Asi matara tingati vazukuru avasukuya, vazukuru vari kuuya. Asi nyika ndio yakavaona. Bozu mumatare munopindwa nepfuma. Mumatare munoda kuripirwa. Ati vazukuru vese vakuda kubuda pa YouTube. Obvosha kuti kosaka tichabvisa nevana acheche vese pa YouTube. Kana kuchipatara chako chaiko kadi munhu kana akushaya mari yekadhi. Saka ko dhokota wacho. Ndio pamunoona kuti madhokota aita strike. Saka strike yenganga kuenda kuBotswana kuenda South Africa ndio strike yenganga. Ndio makatara mchibanda kuBotswana foni inobva yatanga kuroti sekuru tazwa kuti vati vari kuya kuBotswana zviri kufamba sei. Shuwa mkomarobi kutaura chokwadi chakazara. Pfuma ikabatana musi weMande sonde mangwana. Ndafunga kuti tiende kuBotswana because kune vazukuru vaungana vakamirira sekuru ikoko. Saka vazukuru kana zvabatana hatichangoenda nemi 2 days mungonokwira mungondodzokera madzoka mosvika Botswana mungotora kamera 1 day makutodzokera futi 1 day iyoyo hazvina basa asi tikufungidzira kuti kana zvabatana nevazukuru vedu tiri kuenda naMkoma Robert kuBotswana vanoendera 1 day otora filimu yekuBotswana vodzokera zvavo. Aiwa tinotenda sekuru. Ndiri kuona mhuri yeKwaRusape yaungana. Ishuwa yaungana. Mhuri yeKwaRusape mhuri yatambura. Hapana chembere yati yabva mazino zvakanyanya. Vangori muzera uchiri right. Asi urwere hauna kuti muzera upi. Saka mhuri yeKwaRusape yakauya. Tikaiti aiwa Mkoma Robi avapo. Ndio pamakadaira kuti ase kuti tiri kubhoda Nkumbura. Tikati vaenda kurefu asi kana chimbodzokai. Kana vazouya chazokudaidza. Saka uku kudzokera kechitu. Asi susu hatina kumira kuvabatsira because takaona kuti matambudziko acho kuti timire kuvabatsira hazvizoita zvakanaka. Saka regai tifane kutungamira. Saka takafana kutungamira Mkoma Robert. Nokuti matambudziko ane mwanasikana tingati vanasikana yakaoma. Saka aiwa vanozvitaurira tichitaura pamwe chete asi imhuri iri kutambura ine madzudzu akakurisa. Aiwa zvakanaka. Makadi vana handadzi nababa munini. Munofara? Munhu ari mudare anofara? Zviri nani? Handiti muri mhuri yekwani? KwaMatwaya. Makamira sei apa paukama hwenyu? Paukama takamira wandisisi wangu. Ava wana wangu inini. Tuwasikana. Nemukwasha wangu. Murume weushu. Alright. Handitika. Dambudziko kana kuti matambudziko akaita kuti muzoti mukoma ati munina nemhuri yangu ngatimboendai kudarira sekuru achapola tinobatsirwa rakamira sei? Matambudziko aripo ndeemusikana neushu. Nyaya yangu ndisimudza ndambotenderera nyika. Svika ndaonawo paYouTube sekuru chapola. Ndonoita izvi. Saka shamwari yangu pandogara ndobva ataura nawo pavideo call. KwaRusapeko. Svika iye azosimuka akatoya kuti ane dambudziko akauya kuno ndobva azodzoka pandita handiitisi. Nosvika kuuya kwandakaita zvinhu zvapera. Dambudziko remwana ramati ndiro rakanyanya kusumudzai ende ndo dambudziko raita kuti mumbotenderera rakatanga sei? Rakangotanga from nowhere kungoti akangoita semunhu anwa mushonga handiti ari kuharare ndokwaishanda. Saka ndichisvika inini dhokota wachindiudza vakanditi parirenyati wachandinetsa amai matesti ese ndaita but chikundinetsa mwana wenyu mushonga haurai ndiyo madomasa vatondiudza zita racho hauna kana kumuaffect. Saka chikundinetsa kuti haasi kutaura haasi kugona kufema haasi kuziva kuti ndiri kupi zvandinetsa. Imini kana muchikwanisa kana muine n'anga kana muprofita ndidhokota warudara torai muyashandurwa mubhedha wanyama. Alright. Isa zvichazvo zvega. Ndakatenderera.
kusvika zveshuwawo takashingawo tionawo vamwe vanozvitiwa tunoziva kusvika bva abuda. Asi paakabuda ipapo angasati agona kuita sei kuburitsa mazwi. Aitaura achikakama achimira asingagoni. Vakangogara naye kumba 2 weeks vatanga kudonha. Mwana akudonha. Vamwe imbotorai zvakati tichimboenda kumaprofita vanonyatsonzwa ngoni. Hapana chiri kufamba. Svika shamwari yangu yakabva yati ndichimboenda kwasekuru pamutangano. Kusvika kwangaita makaenda kuchipatara dhokita paakazoti chimbotirai zvenganga nemaprofita, muchifamba imimi vaiti chii chabata mwana? Inini handi kutaura chokwadi. Chaindinetsa ndakapedzisira ndangogara kana kumaprofita ndikatonzwa kuti kune profita ari Mbiru naSaini ndandangozvinamatira. Nenyaya yekuti kutaura chokwadi pamuprofita pandakaudzwa zvinhu zvandakanzwa chaizvo. Hapana. Zvaita sekunge muprofita yagarwa here kana kuti handichazivi. Hapana chandaiudza chakatsarukana aba kuti zvinhu zviri kubva kushanda wavo aiwa zvinhu zviri kuti akazvitora kwaaishanda. Hapana chakabuda. Svika izvozvi. Okay. Saka ini ndega ndine zvopishana mupfungwa kuti asi kwaaishanda. Asi kumusha kwawo nego pfungwa dzaingoti kana. Ipapo pamakashedzwa kuti aenda kuchipatara akaendeswa nani? Ende zvii zvanga zvaitika pamapundazwa kuti ainzi anganwa mushonga kana kuti zvakafamba sei ipapo? Zvaakaita ane munhu waigara naye. Saka akaita seizvo mutauriro ndichisvika zvakanzi akaita kunge aona meseji mufoni yemunhu. Ndobva wabvunzana. Ndimubvunzo. Saka mutauriro zvazvakuitwa nemweya zvikunzi imhepo iyo ndiyo yakaita zvipi izvo zvobasa resero. Murume atobuda wabvunzana, murume atobuda atoenda kwaenda. Uyu ndokutosara kwakutora mushonga wemadomasi vaatoita vatora. Saka varidzi vepamba apa vane famu kuno. Vanoimba kwarari vamutanga rudo. Vane famu mheno kusaidi kuno. Vane famu yavo. Handiti? Ndoko waishanda kupurasi kusvika wabvisa bwawanisa kwarari. Ndoko wakadaidzwa kuti uya kuno kwakumutakura kwakumuisa kuchipatara. Handiti. Wakadi musikana? Unonzi ani? Unonzi Kerin. Kerin. Pawakanga uchiri kuzivewo chii chakaitika? Pausati wanwa mushonga chii chakaitika? Chakaitika baba. Ndakangoona meseji mufoni yemurume. Ndibva ndazvibvunza ndega ndakati uyu kau itori pfambi chaiyo. Kuzi sei ari kutaura newakadzi mufoni make. Zvazvandinetsawo. Saka iye paakazobuda achitakura foni achienda kwaakaenda. Inini zvazvangonzi ndasara ndakatora mushonga mbva ndanwa. Handina kuzoziva kuti chii chakaitika. Nekuti ndichisvika inini kuchipatara ndakangofamba zvemazuva handiti murume wacho kwabva azondudza akati mama pane chiitiko chakaitika muno muchipatara. Ndikati handichii. Saka mwana uyu musi wakamwa mushonga tichisvika pachipatara. Madhokita wakamhanya zveshuwa. Paitwa matesti. Dhokita bva watoti hapana chaita chamuafekti. Saka hanzi takanga takagara pabhenji. Handiti akabva adonha pabhenji papi? Ipapo. Adonha kudaro. Madhokita ndopaakauya. Hanzi auya kudaro wakasvika kuti hapasina munhu aita sei? Ashaya. Ndimuzvona abva atovharwa. Achitaura murume wacho anzi ndakabva ndasimuka ndakapererwa kwandanogara seuko kwandazoteerwa mwamwe amai. Vanditi mwana wangu ngatinamata. Hanzi mai wai wakatanga kunamata. Uyu kwangotobvuma. Kumuka paipai abva agara. Saka hanzi agara kudaro mutauriro akandiita inini. Akati ndokupedzisira kutaura kwaakaita neni handiti.
hanzi akabva ataura nezwi rechirume akataura nezwi rechirume izwi rimwe chete chete kuti iwewe unoudza amai wangu kana wauya kuti ndaita sei ndafa abva atoti zii 3 months asingatauri asingazivi kuti ndiri kupi asingasvinure asingagona kufema 3 months pawakasvinura iwewe wakaziva kuti uri kupi? Taurisa handina chandakaziva panguva iyoyo kozi ndaisatombozva kuti ndiri kana chandaiziva ipapo kutaura chokwadi pandakazotanga kuzoona kuti apa kapo ndakuzasi kuya kuya ndaiswa kuzasi kuya kuA1 kuya ndo pandakatoona kuti apa ndiri muchipatara handina chandaitombosiva. Ndiye murume wako? Ndiye murume wacho? Ndira kuti titaure zvano utsinire unyatsotaura mashoko ataurwa naambuya vako zvakaita masvika kuchipatara. Sununguka hako izvi zvemameseji chimwe chikamu chakatopfuura. Uyu ndiye wako iwewe? iye waigara naye akabva atongotiza aizvi handinakuziva kuti anoenda ko wangaupinda wangapiwa mukadzi isati tanenga ritori benzi chaiko. Uyu akabva aenda pandakafonerwa ini because ana mama wangu ari macheka ini ndiri uko saka murume wacho akatanga kufonera inini kuti mai guru uyai muchipatara munini wenyu ari muchipatara ndava ndaenda muchipatara muye ndakasvika zveshuwa uyu akaiswa kuICU ndava ndaenda saka madhays andakangotanga kuenda ndofunga ndakangoita 3 days ndichienda tichisangana nabamume kuchipatara handakuzombomuona ndaanda kutongoenda ndega muchipatara handakuzombobvira ndazomboaona kusvika uyu akazombobudiswa muchipatara akanzi amboende kunotariswa pfungwa dzake kuti haana kuvhiringika here ndoko akambonogariswa 53 months ariko ndichienda ndichinomuona murume wacho chaiye takazomuona zuva rekuti uyu akumunda muda akutomunda akuenda kumba ndopatikatosangana naye akutobvunza kuti asei handauda kutaura naye zvakawanda ndakangowasiya kuti waitose wataurirana handiri alright idzodzi alright sekutaura uri kuita mhuri nekuva vari kutaura kuti vakazombofamba zvakaimira zvakaita sei vachisvika panapa imimi muchipindana nemhuri mudare dare racho rakamira sei? Mukoma Robi dare rakaoma nokuti kana tafengeka dare asi riri dare nokuti ukatarisa kuti muri ndichibvunza nemafambiro mamiri azvakaita ndakabvunza mai kuti vatirondedzere kune mhuri kwanoberekwa vana ava ndichirevera mhuri kunobva baba saka chirwere ndikuchiona kuti ndatarisisa mushemushe mudare mangu ndakati mai toda kuti tigare pasi tizive dzinza revana nokuti ndo kune hosha nokuti varidzi vane chinangwa chine mhuri yavo saka amai vane mutauriro wavo kuti ini mhuri vane maonero avo nemamiriro anga akaita imba yavo asi isusu manje kuti tozotaura zvakawanda pamberi pemhuri takati hazvitenderwe nekuda kwokuti kwane mitemo muhurumende saka isusu taakukwanisa kurapa murwere tizive asi ivo varidzi ndivanozvitaurira maererano nematambudziko avari kusangana navo nokuti matambudziko avo ndemhuri yakwababa ndio kune dambudziko revana kana nasuno vakaona kuti achapala vataura kuti dambudziko riri kumhuri ikoko nokuti chikono chakapiwa mwana uyu ndikarega kushinga handichiwine nokuti ndikarega kutaura futi kuti zviri kubva mudzinza rakwababa ndokune chikono uyu mwanasikana kana nemukomana vari kurambana vachangorambana chingoti arume wese ingori benzi iye achaita futi benzi uyo benzi uyo achaita benzi saka vese tinofanira kutaura chokwadi saka dzinza rikunoberekwa vana ndio rikuda kuti tishande naro tizive kuti tunoita sei maererano nematambudziko yavo handiti amai sekutaura kuri kuita sekuru nemhuri muri kurarama sei? nemhuri ndiri kurarama zvakaoma nokuti wangori 2 musha kwakumasvingo kwagutu kwamupanda vanhu
nangwa asanda kuenda asi baba wacho wari wapenyu waibvunza maererano nemamiriro akaita kumusha kwavo saka ini sekuru ndakataura kuti sekuru ndiri kuzvinzwa kuti wana dambudziko kubva kupi kumasvingo asi nini handigoni kuti ndiende navo kumasvingo chandinogona inini kutofamba saizvozvi kuti wabatsirwe ndekuti baba wacho kana mafiro wakaita acho wakatongoitawo zvikurowo futi nezvishiri saka waindiudza kuti kumusha kwavo vanozoshandisa zvemushonga saka ndinonzwa kutya kuti ndiende navo asi ndomboedzawo ungofambawo saizvozvi nekuti matambudziko acho akaoma ndiri kutoona kuti uyo ari kudonha haane kuti mwedzi wakakora mwedzi mutete anongodonha chero pakati peusiku ari kuhope anotongopatika ari pakati pekutodini pekutopopa nditi muzviona saka mumwe wacho uyu ndizvozvo kuti abate chinhu chinonzi mari kana pfuma maoko mari zvinonetsa wana wekuti wari kungokurawo matambudziko chete saka kuti mukwanise kuenda nawo zvinonetsa asi neu pane veukama here vamunodzidza nawo kana kutaurawo nawo kuitira ramangwana hama dzavo dzese dziri kumasvingo wabo wacho kuno kwawana hama kunze kumasvingo kumasvingo padhuze kavaguta padhuze inhansanda kuenda hangu asi kana pawakatongosheka nzadzi dzangu pawakatongoya ndakatongovaudza chiti nemuromo tungabva pano usvika mwarari mukwira mabhazi akati wotongodzika pamupanda wana kuti ndaenda kwakati wakatongosvika wakapea mukomo wababa saka ndega ndoenda ndinokwanisa siterekwenda asi nda kuenda ndakasimba nekuti ndogona kurohwa ndini nezvishiri izvozvo kuti ndini ndiri kuita sei ndiri kuenda kumberi saka muri makaradzikwa kupi iwo kumasvingo macheki kumacheki hama dzose dzakangoya bhatawindi wangotakura zvauva saka zvekuti nyaradzo havana kuuya kana tizive twakaitira iko pambana communication hakasisina nemi wana ava vange vachiri wadiki saka izvezvizvi ndatoona matambudziko acho akutotanga izvezvi watodai saka unofanirwa vari kuziva maeji ewana kuti izvovaita se nekuti hanzvadzi dzangu pawakafamba pawavavo dzakataura dzikati wana itaisei tora izvi endainavo vakati wana vachiri wadiki hatikwanise kutiende navo wana vanoda mai vavo pawawasiya saka matambudziko akutotanga izvezvi watokura kudai zvakutondinetsa mapamo akudya pfuma mega pfuma hapana chiri kuuya nekuti zvezvi sezvakatongotsimbirira hapana chiri kufamba asana mbuya acho apenyu amai vemurume nababa wacho wakoma wavo ndowandoziva wariko ini semunhu asati asvikawo ikoko dzinza racho rese nanditese mune mwe here mubvunzo yamungade kubvunza kuna sekuru achapola pazuva ranhasi sekuru chapola aiwa ini ndinongosimbisa sekuru chapola kuti ndine maonero andaivaita mumafoni zvakanyanya saka handisi kutombowatyira hangu ndiri kutongoona sekunge kuya kwandatoita mwoyo wangu wese watambanuka kuti maybe zvinhu zvangu zvinogona kuita sei wana wangu wanodzokera panzvimbo tinotenda zvino sekuru hanzi vana kana kumusha havasi kuenda uye hanzi baba vacho vakafa vachitorohwa nezvishiri ndizvo isusu mukomarobhi chatinotaura chekuti chishiri mudziyo womunhu maererano nemaziro ake asi nini chandingangokumbira ndechekuti nemamiriro azvakaita zvinhu tichita samudare vana vanofanira kumboenda kumasvingo kuti vanopuma mhepo yavo nokuti kana munhu achiroya ini ndikaenda pamba pake ini ndikana ndashandisa gwenzi rakanaka pamusha papo ndotsika asi ndinongobuda ndisina chandinacho saka ichocho ndo chinhu chandingangokurudzira nokuti uyu mwana uyu agadzikwa mhepo yokuti irwadzise ende hapafanira kuwana chinobatika nokuti vana vari kuzivikanwa kwavakabva ende vabereki vacho vakatakura mbazha dzemufi saka mufi iyeyo ndeyakugara pamberi pevana saka mufi iye anofanira kudzoswa kumusha kuti azive kuti vana vake vari kutambula saka ichocho ndochinhu chati changoita dare redu maererano neupenyu hwevana vachabatsirana ambuya nenkwasha
anditi mkwa chalipo kale iye lake yaruma ana basa analo chopi uyu benzi waenda uyawana munhu saka atina dambudziko nehosha yekuti sekudonha kwaari kutaura chirwere icho chomukomarobe handinganyepe nekuti icho handitaure icho ndinoita kupa mushonga ndakatsinzina ndozo chinorwadza asi ndinopa ndakatsinzina kuti tora uyo neuyo ndotobvunza kuti achapola ndiudzei kuti mawiri achakata chirwere ichi isusu hatina mhingo pakurapa chirwere chekudonha nekuti vamwe anoti usadye mulamba, vamwe anoti usadye huku, vamwe anoti usadye zai. Isusu gwenzi redu unongoja kulula kana derere anongoja hatina basa nazvo. Asi nekuoma kwezvinhu ikoko tinongoti Mwari ngaite zvaunyasha. Tinoturaya kuti patinogona pese chirwere chicho ndotasira kuti hachina mazuva chinopera. Asiwo kana vaita wakafuma kuenda kumusha hazvireve kuti kusvika pamba pasekuru chete. Unogona kubva kunogona kusvika kumasvingo. Vanhu vasingakuzive ungotendera area yacho uchingoita zvaunoita. Both tine chivanhu isusu chokuti tikatuma munhu panapa nhasi kuti enda kumasvingo kune dzinza rako anongofamba somulaini so odzoka paoenda kubhasi stop akutokwira kudzokera. Asi musha imomo unotaura kuti baba ndayazotora mhepo sekubva kwaakaita kuno kachitakurwa kuenda uko avana ivo anofanira kutokuenda kumusha kwavo. Amai vacho hasi kuziva zvikuitika asi inini ndikuta kuti vana ava vanofanira kunotsika pamusha pavo. Inini chaiyi achabola chaiyi kuti titange kuita basa iri. Ndakadzokera kuMalawi, ndaenda kuMalawi kudzoka futi kupi asi koko kuMalawi kwacho dziriko mbingula dzinototi dai ndakataura dai ndakatsengewa kare kare. Izvozvo mazuva ano vamwe kubvunza kuti baba vere vanhu mwana wani so kufunsa kuti kuMalawi kubvunza kuti achapola uti ine kwaudza kuti aiwa achapola amene waje muziva. Saka zvese izvo zvinoitika. Saka vana ava mutemo amai muzive kuti vana vavo vachanotula mutoro kumasvingo kuarea kwavo. Kana vangashaiwe munhu anovaona kana angaone munhu anovaziva anongoramba. Asi chandiri kuda kuti tsoka yake iyi nemushonga wangu uyu woenda unomwaya kupi iko kaita taiwa baba isusu